Makadi muri Zimbabwe nhasi tiri munzvimbo yeSouth Park pamagetsi. Tauya mangwanana ano mudare ramadzibaba Samson. Madzibaba makadi Tiripo makadi zvenyu muri Zimbabwe. Aiwa, isi tinofara. Madzibaba tine nyaya yakatenderera zvisingaiti, nyaya yevanhu vakanamirana. Tingade kuziva madzibaba kuti munobatsira sei vanhu vakanamirana. Because mazuva ano nyaya dzemujolo dzinei dzatinetse munyika yeZimbabwe. Vanhu vanenge vatambudzika. Mumwe anoti mudzimai wangu ari kuita gumbo panze gumbomba. Mumwe anoti murume wangu ndiri kushanda ndichimushandira asi handisi kunzwisisa nzira dzake dzakufamba nadzo. Saka akauya muno mukati medare tinoona zvakakodzera kuti isusu tigadzire rinonzi rukawo. Kana taisa rukawo nyika yevanhu yozvionerana. Iye mudzimai kana murume wauya kunoisa rukawo ogutsikana nekuti ichokwadi here chaari kuona kana kuti manyepo, kana kuti ichokwadi here chaari kufungira kuti mudzimai wangu hasi kufamba zvakanaka. Hazvinhu zviri kunyatsoitika here madzibaba? Because kune vamwe vari kutaura kuti mabhidhiri, pane zvikuitika, chichi vanhu vanenge vatengwa. Nyatsoti udzai ipapapo. Zvazvinoita ndezvekuti munhu wose une zvaanoimba. Asi chokwadi ndechekuti zvinhu izvozvo zviri kuitika. Isusu takasununguka kuti munhu auye anenge achiti hasi kuitika. Tomboitawo example paari. Anongouya chete togadzira iye nemudzimai wake wozvionera. Alright. Pane mamwe ane matambudziko ekuti vakasungwa, amene ndiwo language yacho iri. Vakasungwa wekuti anogona kunge achitoti akatoenda kunze uko zvinhu zvake zvinomuitira, saka yakumba mushini unenge wakatofa. Vanhu vamunogona kuvabatsira? Vanhu ivavo ndinogona kuvasunungura zvichienderana nemasungirwo anenge akaitwa. Saka zvinoreva kuti ndo basa remaloko atinosunga nekusunungura vanenge vakasungwa ivavo, nekusunga vanenge vachifanira kuti vasungwe zvekare. Pane panzwisisika. Ko vabirwa munogadzira remisha kuti pasabiwe kana kuti munhu akaba ipapapo pane zvinoitika? Tinogadzira pangove pamusha, makambani chaiwo kuti pasabiwe. Tinogadzira chaiko kana mushando yakasiyana siyana. Tichigadzira kuitira kuti anenge aba anofanira kubatwa zvichienderana nemakuchemera anenge toda kuti abatwe ipapo, kana kuda kuti akaenda adzoke. Togadzira zvekare vanhu vanenge vatobirwa kana kuti vanhu vatoba kuti vadzoke nezvavaba zvacho. Alright. Hazvizopanduki here madzibaba? Because tine mamwe macases atirozonzwa kuti hanzi mumwe akatora mushonga uri welaki. Mushonga uya wakazopanduka rikazove dzidzo kumuri. Aiwa, kwatiri isusu hazvipanduki. Tinongogadzira chete kana mbavha ichinge yatodzoka totobva tatomusunungura zvatopera zvakadaro. Ko vanoda mapromotion kumabasa kana kuti vari kutsvaga mabasa, vanhu vakadaro mudare renyu munokwanisa kuvaitira zvinhu zvavo zvifambe? Vanoda mapromotion kumabasa tinokwanisa kuvagadzirira zvinhu zvavo. Dzimwe imhepo dzinotoita kuti munhu asava promoto, saka tinotogeza mhepo iyoyo tobva tatovabarira chakanaka vonopromotwa kumabasa. Vanenge vasina mabasa munhu wese akanzi anofanira kutoshanda, ende Mwari navadzimu vedu vakatoti ndizvo zvavakatosika zviriko. Saka imwe imhepo inenge yakatomuputira kuti paanosvika pese anenge achinzi ane jambwa munyama kana kushava-shava. Saka isusu tinobvisa mhepo idzodzo tichivabatsira kuti zvinhu zvavo zviite zvakanaka. Alright, wogezwa jambwa. Ndanoda kubvunza, pane mubvunzo wandinoda kubvunza wevanhu vanoda kuuchikwa. Kuna vanhu vari kutambudzika mbereko. Vanhu ivavo munobatsira sei? Vanhu vasina mbereko kazhinji kusungwa. Munhu wese anogona kusungwa naatete kana ambuya kana kutadzira mumwe munhu haatadzira otomusunga zvekare. Saka isusu tinosunungura zvekare tichiita kuti munhu azowanikwa achabata mwana, asi tinoda kuti vanhu ivavo vauye vari vaviri. Nekuti unoona kuti ndini ndisi kubereka zvimwe mudzimai, kana kuti mudzimai anoti ndini ndisi kubereka zvimwe mudzibaba. Saka tinoda kuti vanhu ivavo vari vaviri vanouya vese sekapo tobva tavabatsira isusu voenda vonobata mwana. Saka munhu akatega akauya ega tinomuvhurira dare tomudzosera kuti anotore mumwe wake kuti vabatsirikane. Aiwa, pakanaka madzibaba. Tinotenda nenguva yamatipa. Tiri kuona pane ruzhinji ruri panze apa. Ndinovimba kuti vada kupinda kuti vabatsirwe nemi. Tinokutenda nenguva yamatipa kuti tikwanise kutaura nemi. Totenda.